Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages ruregerero nekuda kwekuti nezuro pane imwe confession iyo yandisina kupedzisa kuverenga nekuti voice note racho rakati rebei. Regedzai ndibva ndangotanga nayo confession iyoyo. Saka hanzi iye next door wa madam voice wangu akabva azondipa kamwe kamudzi, akanditi paya pandinenge ndichibika ndinofanira kuti ndinge ndichizokanda kamudzi ikako mupoto. Ndakabika then ndokubva ndazopakurira vanhu zvekudya. Mushure mekunge tadya takabva tazoenda zvedu tikanorara. Zvino ndakati ndakarara vanhu vaya vakabva vazodzoka zviya zvainge zvakamboitika before ndokubva zvazoitika. Ndikabva ndavanzwa zvekare vachidana zita rangu. Vakati vadana zita rangu inini ndokubva ndazobuda panze. Ndakati ndabuda panze paya ndipo neighbor wa madam boss wangu akazotanga kutaura zita ramadam boss. Akangoti adanidzira zita ramadam boss ndokubva vazotanga kungotarira vachida kuona kuti chii chainge chichazotora nzvimbo. Vanhu ava vaitarira zviya zvekutya vachitya kuti zvimwe kuda pane something that was going to happen to them mushure mekunge iye neighbor wa madam boss wangu ataura zita ramadam boss. Mukomana Ashe ndingangoti vakatora maminutes akati kuti vachingoita saizvozvo vachingotarira kudzamara vazoita manje zvekutarisa mudenga. Vakati vakatarisa mudenga kudaro ndokubva vaona kuti denga rainge rakasviba, kwainge kusina kana moto wainge uchidonha uchibva mudenga sezvainge zvakamboitika the previous night. Vanhu ava vakabva vatanga kuseka, vakaseka mukoma. Pane kuseka kuya kwekuti munhu anoseka zviya zvegodo zvine kautsinye mukati, ende vanhu ava vaiti vachiseka kudaro. Chakandinetsa ndechekuti manzwi avo ainge achirwadza kuteerera. Handizivi kuti ndingarondedzera sei, but manzwi avo ainge achirwadza. Zvainge zvichiita sekunge manzwi avo pavaiseka ipapo ainge akazara neminzwa. Manzwi aya paainge achizonopinda munzeve dzangu ndipo pandaibva ndazonzwa kubayiwa zviya zvekurwadziwa munzeve mangu nemazwi avo. Vanhu ava vakaramba vachingoseka kudzamara umwe mukadzi uyo anonamata ainge achinamata namadam boss vangu akabva azotanga kutaura neni. Aiti achitaura neni aiti akataura obva atanga kuseka. Akabva ati boss vako ava vari very prayerful, boss vako ava vanonamata, ende isusu tikuda kuti tinge tichizotora anointing iri pavari. Iye mukadzi uyu achitaura airakidza kuti chavainge vakatageta pana madam boss, mukadzi uyo wandainge ndichishandira, vainge vachida anointing yainge iri paari. Then vakabva vazoti vainge vakazama nenzira dzose idzo dzavainge vachigona nadzo kuti vange vachimupa temptation kuti nayewo ange achizovawo gurupu ravo ivo varoyi ava, but vakabva vakundikana patask iyoyo. Saka akabva azoti kwandiri akanditarisa akati iwewe ndiwe watichashandisa, tikuda kushandisa iwewe kuti iye ange achizotijoina. Mukomana Ashe ndakazama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichiramba. Ndikati izvozvo zvamuri kuda kundiitisa handizvifariri, handizvidi. Ndakabva ndazotanga kumhanya, asi chakandinetsa nawo mukomana Ashe ndechekuti vanhu ava ndaiti ndichimhanya ivo vaitofamba zvavo vakandikomberedza vachitofamba sevanhu vari kutongofamba very normal, but inini manje kuti ndimhanye ndichidzokera mumba even though tainge takatomira padhuze nemba ndainge ndisingakwanise kusvika padhoo remba kuti ndikwanise kumhanya ndichidzokera mumba because ndaimhanya zvezvo zvekuti iwewe unenge uchimhanya in slow motion. Vakadzi ava vachitofamba vainge vachiseka zvavo mukomana Ashe. Handizivi kuti ndingarondedzera sei chiitiko ichi chakaitika, but ndaingoda zvangu kuti ndingomhanya ndichidzokera back indoors kuitira kuti ndinge ndichifila very safe, but zvese zvainge zvava kuitika in slow motion. But vakadzi ava vaitofamba zvavo vachindiseka because zvose izvi zvainge zvichiitika kwandiri ivo vainge vachitofadzwa nazvo, vaitofungidzira sekuti zvinhu izvi zvainge zviri very funny. Saka
vakati vachindiseka kudaro, pakati pavo painge paine kamwe kachembere. Saka kachembere aka iko kairakidza kuti patience kainge kasitomborina zvachose. Saka vamwe vaya vakati vachingoramba vachingondiseka vachiita sekunge zvinhu izvi zvaiitika kwandiri it was comedy. Kachembere kaya kakabva kazodanidzira nerimwe izwi rakandityisa, kakabva kati, regedza izvo zvauri kuita, regedza kutitambisira nguva. Kakati kangoti, regedza zvauri kuita, regedza kutitambisira nguva. Mukoma, ndingangoti panguva yacho iyoyo nguva yakabva yangofriza. Nguva yakati yafriza kudaro, ndikabva ndazodonera pasi. Ndakati ndichingonodonera pasi, kachembere kaya mukoma kakabva kauya ndokubva kanditsika pachipfuva changu apa. Kakanditsika pachipfuva mukoma zvekuti ndakabva ndatanga kunzwa imwe pain yekuti haikwanise kurondedzereka. Iko kakabva kati kachembere aka, kana ukasakwanisa kutibatsira kuti tinge tichizoataka bosi vako ava, iwewe ndiwe uchazofa, pachinzvimbo chavo tichange tichizotora iwewe. Saka ndakabva ndazobvunza kachembere aka, ndikabva ndati, inini kufa ko ndichifirei? Ndichifa kuti zvaita sei uye ndichafa sei? Kachembere kaya kakangoramba kakanditsika pachest pangu apa, kakabva kati, kasi wachokanganwa here? Uchiri kurangarira here? Ndikabva ndati, kukanganwei? Kakabva kati, uchiri kurangarira here kuti wakambodya chikafu? Ndikati, chikafu chipi? Because every day ndinongodya chikafu chakasiyana siyana. Kachembere kaya kakabva kazondirangaridza, kakabva kati, musi uyaka pawakaenda ndokubva kazonongedzera uya muneighbor ainge ari munext door wamadam boss wangu, zvikanzi pawakaenda pamba pake uyu kachimunongedzera, kakabva kati, uchiri kurangarira here kuti wakapiwa chingwa ende pane chimwe chingwa chawakadya chainge chiine poloni pakati? Ndakabva ndazotanga kurangarira mukoma, ndikati, zveshuwa mani, ndakapiwa 4 slices, dzimwe dzacho dzainge dziine majarini pakati, dzimwe dzacho dzainge dziine poloni pakati. Ndikabva ndati, saka poloni yandakadya ko chii chiri kuda kuitika kwandiri? Kasi haisi poloni yechokwadi here? Kachembere kaya kakabva kati kwandiri, kwete, haisi poloni yawakadya, but zvakaitika ndezvekuti iwewe wakatodya chiropa chemunhu. Mukoma, pandakanzwa zvichinzi ndainge ndatodya nyama yemunhu, ndakada kusimuka kuti ndinge ndichitiza, but kakangoramba kakanditsikirira pasi, kakanditsika negumbo rako, kakabva kati, iwe zvawakadya nyama yemunhu, iwewe zvawakadya chiropa chemunhu, zvichaitika ndezvekuti iwewe uchafa. Mukoma, ndakabva ndakapusha kachembere kaya ndichizama kuti ndinge ndichirutsa. Ndainge ndakaita zviya zvekubayirira chigunwe mumuromo, ndichizama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichirutsa. Mukoma, ndakati ndichizama kurutsa kudaro, vakadzi vaya vakabva vati bvu nekuseka, vachiseka zvavo. Kachembere kaya kakabva kati kwandiri, nyama yawakadya iyoyo hairutsiki. Ndikati, ko wai mati nyama iyi yandakadya hairutsiki? Kachembere kaya kakabva kati, nyama iyoyo sezvo iri nyama yemunhu yakagadzirwa nekuti taida kuti iwewe unge uchizotishandira, nyama iyoyo zvayakanoita mudumbu mako ndezvekuti iyo yakabva yaenda ikanonamira mumatumbu ako. Kunyange ukaita sei, nyama iyi yakanamira mumatumbu mako, haikwanisi kana kuonekwana nachiremba, nekuti ndainge ndati ndichaenda hangu kuchipatara. Vakabva vatanga kuseka vakati, haungaende kuchipatara nekuti nyama iyi yatongova chinhu chimwe chete nematumbu ako, yainge yakanamira pamatumbu angu. Iko kachembere kaya kakabva kati, zvinochinzwa kana kuri kunzi iwewe ukaramba kutibatsira, kana ukaramba kuti unge uchiita izvo zvatiri kuda kuti unge uchiita, ziva kuti muzuva ranhasi iwewe ndiwe uchafa, ende zuva ranhasi ndo richazova zuva rako rekupedzisira. Mukoma, ndakabva ndatanga kuchema ndichitya kuti zvimwe kuda ndainge ndava kutoda kutofa. Asi uya mukadzi uyo ainge ari next door wamadhamu vangu akabva auya pandainge ndiri, ndokubva azotanga kundinyengerera. Akataura neni nevoice rainge rakadzikama. Vamwe vaya vaita vachida kubatwa nesetswa, but aibva avanyaradza. Akabva ati, chinzwa ka mwanangu, zviri kuda kuitika panapa ndezvekuti
iwewe kana ukabvuma zviri kutaurwa namama ava apo ainge achinongedzera kachembere kaya ako kainge kanditrita rafu zvikanzi vachakupa mushonga, ukagara wanwa mushonga uyu unobva wazorutsa. Handiti iwe uri kuda kurutsa nyama iyi kuti nyama iyi isazokuuraya? Ndikabva ndati ndozvandiri kuda. Zvikanzi iwewe chiita zvatiri kuda kuti tinge kakabva kati chiita izvo zvatiri kuda kuti iwewe unge uchiita. Mukomana She ndakabva ndati saka ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Ndipo paya pakamuchembere kaya pakakazoburitsa bracelet iri mukomana She iro harisi chinhu chekuti chinoshamisira, harisi tombori original. Munoona kune mabracelet aya ekuti anenge akakotewa negold. Ndo bracelet randakabva ndapiwa nekachembere kaya. Zvikabva zvanzi bracelet iri zvatiri kuda kuti unge uchiita ndezvekuti unogara wakarisungirira paruoko rwako, then kana warisungirira paruoko rwako pose apo pauchazosiyiwa nemwana, iwe unofanira kuti unge uchizobvisa bracelet iri. Mushure mekunge wabvisa bracelet iri unobva wazopfekedza mwana, wobva watoripina kusvika amai vacho vava kuuya. Mukoma ndakabva ndabvuma paya ndokubva ndazongokaruka ndadzokera zvekare murumu mangu. Then zvakazoitika ndezvekuti ndaiti kana ndikangosiyiwa nemwana wavo madam boss vangu ava, inini ndaibva ndazotora bracelet riya. Ndaiti kana ndatora bracelet riya ndobva ndazoritsungirira paruoko rwemwana ndobva ndaripina. So izvi ndaizviita ndiri ndoga, asi ndaingoti mukoma zvinhu izvi ndikazviita mwana uyu temperature yake yaikwira zvezve zvokuti zvaitotyisa paanenge akarara. Mukoma ndaizoti mwana uyu pandinenge ndamusimudza paya mushure mekunge ndamukurura bracelet riya ndaita kuona pakaita kutota neziya, ainge achiita kudikitira. Mwana uyu wamadam Mukoma ainge ava kurwara nechirwere chehigh blood temperature, aigara akakwira temperature each and every time. Zvaizoitika ndezvekuti ndaingoti kana ndikangonzwa motikari yamadam boss vangu ichipinda muyadhi ndaibva ndakasika ndobva ndazobvisa bracelet riya. Ndaiti kana ndikangoribvisa ndobva ndazoripfeka on my right hand side because ndiko kwandainge ndakanzi ndiko kwarinofanira kugara riri at all the times. Each and every time boss vangu vaizoti paya kana vachinamata, munoona kune vanhu vaya vanopinda machechi akaita sana Roman Catholic, vane marosaries avo avanoti paya pavanenge vachinamata vanenge vachitenderedza rosary. Ndo zvandaizoita izvozvo Mukomana She. Ndaiti paya pekuti ivo madam boss nemurume wavo pavanenge vachinamata paya, inini wokusaidi kwangu ndinenge ndakabata kabracelet kaya. Dzimwe nguva ndinenge ndichikadhonza, dzimwe nguva ndinenge ndichikatenderedza pose pavanenge vachinamata. Kubva zvandakazotanga kuita izvozvo ndakati umwe musi zvangu madam boss nemurume wavo vainge vari mudining vari busy kuita bible study vachinamata, inini ndainge ndiri muspare bedroom mangu. Ndirimo muspare bedroom mangu imomo Mukomana She ndakangoti ndangonzwa kuti vanhu ava vainge vatanga kunamata, ndipo pandakabva ndazotora kabracelet kangu kaya ndakakatora kabracelet ndikabva ndatanga kukatenderedza ndichikatenderedza pasina kana time Mukomana She. Ndakabva ndatonzwa kuti vanhu ava vainge vava kutukana vachishandisa mamwe mashoko ekuti kainge kari kekutotanga kutonzwawo vanhu ava vepamba ipapo pandainge ndichishanda vachishandisa mashoko anonyadzisa kudaro. Vakatukana Mukomana She usiku hwose vachingorwa vachirwidzana. Kubva ipapo mwana wavo akabva arwara zvimwe zvekuti painge pasisina kana recovery. Mwana uyu akarwara ndokubva azoshayika. Mukomana She mwana uyu akati ashayika ndipo pandakabva ndakatiza Mukomana She ndichibuda muzimu. Zvino ndakazoti ndava kuno kuBotswana, hope idzi dzakamboita sekunge dzainge dzamboita nani, but now dzakadzoka. Dambudziko ravapo Mukomana She nderekuti vakadzi ava vava kudzoka kwandiri. Ndinotovanzwa vachitondidana vachitoti huya titaure. Saka mukuzonodanwa imomo ndakazoti ndapindura, vakabva vazondiudza zvose izvo zvavanoda kuti ndinge ndichiita. Pari zvino mukadzi wandiri kushandira kuno kuBotswana, mukadzi uyu ane mwana wake ane 2 years. Saka iye
pandakatanga kumushandira ainge achiti mwana wake ari kuda kuti ange achimubvisa pamukaka, but ainge achinetsekana nekubvisa mwana wake pamukaka. Saka iye akabva azondiemployera izvozvo kuti ndinge ndichirara nemwana wake in this other room. Saka dambudziko ravapo nderekuti vakadzi ava vari kuti pose pavanouya kwandiri vanenge vachiti ivo vari kuda kuti ndinge ndichivabatsira kuti vange vachiuraya mwana uyu, because mwana uyu vari kuda kuti kana vakagara vamuuraya then vobva vazomushandura, vobva vazomuita chikwambo chavo, nekuti zera rake ivo vari kuti zera rake richiri right. Mukoma, pose pandinoenda kunorara ndinobva ndatoona kutoti murumu umo mandinenge ndakarara nemwana uyu munongotanga kungoita chiutsi. Chiutsi ichi chinoti kana chichipinda mubedroom imomo mandinenge ndakarara nemwana uyu ndinochiona chichiita zvokupinda nepazasi pedo. Sometimes ndikarara ndisina kubayirira key chinopinda nepaya paburi paya panopinda key kusvika chazozara imba yose. Mukomanashi bosi vangu havatombozvizivi kuti izvi ndo zviri kuitika, ende dzimwe nguva mukomanashi ndinokwanisa kuti paya pandinenge ndabatwa nehope pandinopepuka so izvi mukoma zvinotoitika ndinobva ndatoona kutoti mukacotbed kake mwana uyu munenge musina munhu. Ndinozoti paya kana ndatarira sezvo mumba umu munenge makazara chiutsi chakanyanyisa ndinobva ndaona kuti pakati pevakadzi vaya avo vakandishandisa pandainge ndichiri kuzimu, wani wavo anenge akabata mwana uyu achimurera achitamba naye. Handizivi kuti mukomanashi ndingaitawo sei. Pari zvino ndinotonzwa sekunge handisisina kana simba over my life. Ndinotongonzwa sekunge nditongoriwo chimunhu chavo chavanoshandisa pose apo pavanenge vachida kundishandisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section, and I think kuti chinhu chakanaka kuti kana uina maid wako maybe unofanira kuzivawo background yamaid wako. Hamenowo vedare kuti ipapo munopaonawo sei, but I think zvinhu zvakangonaka kuti unge uchiziva kuti maid wangu uyu life history yake yakamira sei. Let us try to speak with her in the comment section.